Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zviri kungoramba zvichinetsa panapa. Ndiri kusangana netsamba iko zvinezvi iri kunzi yapiwa vakomana avo veKwaBulawayo avo vari kuzviita Youth Task Force inova inomiririra Advocate Nelson Chamisa, kana kuti vanozviita vakomana vanoshanda vari under Advocate Nelson Chamisa. Iyo Youth Task Force iyo ndo vakomana vekumbobuda vachidedzera kuti isusu zve2030 hatikwanise kunge tichizviteerera ende hatisi kuda kuzviita. Asi panapa nhasi vasanganiswa netsamba yekumapurisa iyo iri kutaura kuti zvoni zvavari kuda kuita ikozvizvi hazvisi kunge zvichibvumirwa, kureva kuti vari kupiwa tsamba iri kuvarambidza zvinhu zvavari kuda kunge vachiita izvozvo. Inova nyaya inorwadza zvikuru, inosiririsa, nekuti tiri kuona iko zvino panguva yatiri vanhu vakasiyana siyana vebato reZanu PF vari kungosangana madiro, vari kungosangana pavangonzwa kuda veterani vari kungobuda vachingoita musangano zvavo pavanofungidzira pasina kana hwani ari kumbobvira ada kuvatyidzira kana kuti kuvamisa kuita zvinhu zvavari kuita. Izvozvo zvega zvine zvakawanda zvazvinoreva, zvine zvakawanda zvazvinotoratidza pane situation yakaita seiyoyi inenge ichiitika munyika, kuti matongero acho anozonyanya kuita eudzvanyiriri, kuti pane vavanobvumidza kuti vange vachiita kwoita vamwe vanenge vari kurambidzwa. Ameno ndo situation yacho iripo. Hameno kuti ndidzo democracy dzacho here kana kuti ndidzo chii, asi zvinhu zvikaramba zvakadai zvinoreva kuti nyika inenge isitomborina kubhalansa zvamo chose, nekuti chatinoziva ndechekuti kana vanhu vachinge vaenda kumapurisa vachiti vane something chavari kuda, vari kuda kuclearwa tsamba, vanofanirwa kuinge tsamba iyo ichiclearwa zvisina kukundikana. Ndizvo zvinotaridza kuti inyika inenge yakasununguka, kwete kuti vamwe vakaenda kana nekuti vanenge vari vebato rinotonga reruling party ndo vanobvumidzwa kunge vachiita. Vakauya vari vanhu vebato rinenge richipikisa vanorambidzwa kuti hamukwanisi kuita izvozvo, izvozvo zvichikonzereswa kuti vanenge vachida kumirirwa kuzoonekwa kunge vachaita sei. Vakangoita mistake yekuti vakuda kunoita nenharo vachitadedzera kuti aiwa tambotaura nemi but taakuita chero matirambidza kudaro, vanenge vakuzouya kunosungwa. Saka ndo zvinhu zviri kunyanya kunetsa panapa, kuti vanhu havasi kuzoda kusungwa manje. Ndosaka vanhu vachizongokomplaya nemutemo, kureva kuti maZimbabweans ndo advantage yavari kushandisirwa, yekuti ivo vanotaura kuti zvoni tauya kwamuri mapurisa tiri kudawo tsamba yekuti muclear zvinhu zvatiri kuda kuti tiite, tiri kudawo mapepers akakwana. Vonyimwa mapepers, mangwana vanhu vakazobuda vachiita zvinhu izvozvo vobva vasungwa. Zvinhu izvozvo zvinoda kuti zvigadziriswe. Hatingararami nyika yakadaro. Zvinhu zvakaoma kana kuti zvinhu zvakadhakwa zviri kuitika. Ndo situation iripo muri Zimbabwe. Ndangoti darike nepanapa ndichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Munoziva kuti panapa hatipotse nyaya dzese dzinenge dzichangobuda tinogara tatobata tobva tauya nadzo tokuzivisai. Kana muchinge mune something to say, mune zvenyuwo zvekutaura, ndanga ndichikukumbirisa mukwanise kukomenda muchitiudzawo zvamuri kufunga ipapapo kana muchinge mapedza kulaika